Mujeka yanga kunetsana newe pamusoro peupenyu tichiteerana newe panapa. Pawaienda kwauri kudzidza mukugara kwese nyaya yanga nakuteerana o tichaichemera kwazvo panofanira kuti achizobva ukachuya kwadangarembo ndizvoka asi kwakabva mai uku ane zvigumbu zvazviripo pamusoro peumwe mwana ari kudzungaira nanhasi ari kukwira nekudzika ndizvo pawakaroorwa pane makunakuna akanga aitika pamusoro pemwana ari kumashure ndizvoka regai ndidudzire kuti tinovati makunakuna handichazivi asi pane kudanana kweukama kwakanga kwaitwa pakava nemhodzi nanhasi iripo iri kungodzungaira kuenda uku ichienda uku muiti ngeye uku zvaramba muiti ngeye uku zvaramba muiti ngeye uku zvaramba iri kungodzungaira nenyika imise musha chaiwo chaiwo zvaramba a musha iri a mumba iri kurohwa nemukadzi mukadzi wacho anokiya zvibhakera ndonyepa nhau iyoyo ida kuti ibatsirwe asi mai vako uyu manje apa ndopanoda kutaura apa ndabva apa ndadai arohwa mukati memusha wako pane batsiridzo dzimwe dzakaitwa pamusoro pamai vako iyi nyaya iyi ka iyi pane nhau yemajira kana kuti yejira ringadudzirwe kuva bhuruu nerichena kana kuti zvinhu zvemashavi kana kuti zvemudzimu zvazvina sisi wako kana kuti mai vako toti kwauri hameno yamai yako zvinhu izvi makaisepi maika vakamboda kupa sisi sisika sisi namai zvakazoguma zvisiri kuchawirirana mai nasisi vakaita pfurikanyi kani nenyaya yezvinhu izvi kusvika pakuti mhai vaida kuti sisi varoorwe paapa paukama apa pahama nehama asi kwakusiri kuroorwa apa kuita kunge mutengo yekupereka kuti takatadzirana asi ndikukulipa torako kamwana kangu akatorako kanyi kamwana kangu kamwana ndokubva kaenda ndokubva kaita mimba abva zvachiramba mwana akati aiwa kwete handisi kudaba saka pakati pamai vako nasisi wako pane daka riripo svinu rekuti sisi wako akasvikira kungofora kuti ndinadini ndimai asi vasingaonani ndikunyepa here saka pane nyaya bhande iroro iro rinofanira kupfutsirwa rovharwa rosungwa tawirirana handidi kuti kamhepo ikako kateere kuwana avo nekuti mai veava vakaramba mabasa aya akaaramba akati ngadzoke kunani muridzi waida kuti mwana aende paari kuda iye zvikonzero ndiye anazvo asi hapana kujeka saka mhepo idzo dzandizidiba uku muchasangana nemhepo dzenyora kuwana ava makanaka kwazvo asi muchasangana nematare echi enyora enyadzimbuya enyora dzazodini dzadini kuwakunda kunda tawirirana saka dzinofanira kuti dzizobviswa handi yega nemubvunzo pane here pausina kunzwisisa pane zvandataura zvinonzwisika aiwa ungokara zvakanaka mukwambo waifura unza pfuma tingoda kuti ziuye nebhutsu dzimungopfekeza ngeheti ngeheti aripi murume wako uchiri kuchikoro iye dzidza upedze dzidza waroorwa mushe asi achauya musvino akanaka asi chirega kuti musikanzwa ndizvo titaure kana ndinyarara eh? ndowedzera here kana ndonyarara chiombera ndigumira hangu unozogumburisa uri kukupa mari nouri kukubatsira usadaro ndizvoka iye ukaitawo chakanaka kunokudzwa pandizvo sekupenya kwawakaita uku waitawo musha wako mushe chinongokudzwa eh, kwete kuti sekuru ari kushupika uku wouya waita kunge bhara raenda kutakura uku rauya rekuti ah, aiwa ah, ko musoro wasei mazuva ano kwemakumbo iyi ka iri kuti ine wanhu wairi wainonyanya mukomana nemusikana muri kundizwisisa kana musikana ari kuyuwira mukomana anenge ari right mukomana kana akuyuwira musikana anenge ari right urwere hwo huri mumba menyu saka tatiti hutaure pabuwa Pachena. Chine rombo rekuvhima nekushawa hachizorori. Asi njekete iri kupera kugadzirisa nyaya yemakumbo iyoyo. Ndomuri kuperera pfuma siri. Wanzwa? Apa pada kugadzirwa dare rehurwere asi urwere uhuka taura zvemazuva ano izvi zvamazvitaura taura kozonzi mwoyo wakura wadini ha wadini wadini andofemeruka bhanyarara ndodaro zvakadidaro asi ane miti yanzi anofanira kudya mazuva akadya miti iyoyo nebuto obva agezesa aiwa chinomboenda mazuva asi mumba menyu manjika pane dare ramuri kutaura pamusoro pemunhu uyu imi muri kuti he hatikuoni zvakanaka ba unenge akaromba uyu mwana wanyamunhu amunyari rako rinenge mafananawo uri kutemerwa pamutanda asi chandiri kutenda ka mufunge henyu munoona mwari pane mwoyo wandiri kutaurirwa panapa une munhu iyeyo ari wamuri kuti mutadzi uyu asi ane mwoyo wake unotiwo chandinacho pandinogona anoyambutsika anoyambutsa nerudo rwake akaperera kunyange mai vachichinyuka nepfuma nesirivha kuti iwe unoramba unobatsira hama dzako iwe unoramba unobatsira hama dzako uchachinesa zvitanda munzeve uchazozvionawo kana ndadini ndafa ndosiya here wana wamai wangu ndosiya here weukama unoda kurwa kadii unoda kurwa kadii ari mudzimai wako bana une dambudziko rekusiya madzimai kumashaya ari kutotukirwa imimi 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 uyu kuna ana baba vari kutadza wana wavo uyo akatakura joki remwana nerababa achiri mutumbu munonzwa zvazvo mutoro uchikuremera asi uchapuwa sekunyangwe paungatambudza imimiwo mamunobatsirwa nemamunotukumirwa rapwai muchizivawo kuti haisi nyore mukutoremerwa kuendesa wenyu wana kuchikoro ndizvo muri kugomera asi uyo akaita kauti asi hamusati maitawo zuva ramunozogara pasi kungorongawo matendo kutendawo mweya wamwari uchiri mupenyu pasi pezuva pamwe muchiungana seizvi kungotendawo nyangwe iri hwai kana huku kana kuti bhachi asi riri kubva pachido chako chemwoyo chekungomurangarirawo kuti ndiri kukutenda mukoma ndiri kutenda hanzvadzi ndiri kutenda mukoma ndikutenda zvipo zvenyu zvinowandidzwa pfuma inowandidzwa midzimu inokuongorera ndizvo unosina kutsika maoko ake kunyepa here mesi ndikunyepa here wazviona yori bridge yori bridge asi mabridge acho esarutukwa musacheuka pakutuka regai watuki nekuti wane muromo regai waudzwa mun'anga nekuti wane nguva yakakutsvaka asi imi musazomire pakubatsira chiropafadzai nekuti ari kuvhurirai kuti mupiwe pfuma iyo yakusungwa mupenzi kune vakuru vari kukuvhurirai zvee vanoona zvakakodzera wamwe wari kunyimwa umwe wakaoneka zvakakodzera kuti uyu tikamupa uyu yake mari inopenya uchipinde pari kuromba uyu tikamupa uyu anobvuma kutambanudza achibatsirawo vanhu saka ngapi saka tinyimwe pfuma ndapedza Chidonetsa kune uyu wekudai netsaona. Tsaona mamotikari. Tsaona mako. Kuzobatsirwa ipapo. Ndopandaona basa. Anokwanisa kunge akanaka asi chinongo